changamiriro anzimagwa wapo nenyaya yako yakaunza kudai achichituma nenyaya yezvekumisiya ndaka yezvekumisiya ndaka enzana handikudi nyaya yako yezvekuruzwaro rwakahana kuya yezvechinge wakakuruke mombe yako saka haana kuya isusu togona kutoti kana uchinda totogadzire tsamba yekuti iende tiite police case totogona kuti tadeliberata nyaya yekuti atamusamona kuti auye kuno haana kuuya which means kuti already ari kuto in a way silence means consent is complying wato in a way avhuma but isusu tiri kutoona kuti it is criminal case yake besides tati tiadhila nayo iri juo taida kudhila nayo customary kuno ichizoenda taipedza ende yaipera but haana is not complying saka togona tonyora tsamba yekuti totoite kuti officer in charge totoidhinda kuti assist wotobatsirwa kuyotoita police case handizivi inini tichemo angadai auya zvenemari okupa muno kana kuti nemombe okupa haana kuuya asi zvaakakuitira iwoweka inozi theft by conversion and forced pretendence why because akaenda kokuti ndipe mari ndokupa mombe yotora mari ozobata mombe already it's a criminal titles isusu we wanted to deliberate on this matter at the customary court level iye haana kuuya saka togona kuti nyaya yako iwo tatora kuita kunoku in a way asi haana kuita comply saka takuiti yendo criminal tokupa tsamba muno mekuti wabva kuno yotoenda kucriminal iye akutoenda kunotorwawo maybe amwe anhu haadi zvinhu zviri nyoreka people always want to learn it the hard way. We've been through all this. Straight tichitozviona mwana vachizvita isusu vachi pamacho taizvita usationa taa straight izvozvi takatoswatudzwawo taitorowa masiripitowo futi tichitodai kwavo vanazozvigarai pasi kwakuteramira ndasvaitaakuitiwo futi garai pasi akaramba kugara pasi nanhasi ari kusipinda saka iwewe ndiri kuti zvaari kuita izvozvizvi ukadaidzwa kudari enda wasvika unotaura zvako zvimbo hwako zvinonzikwa kudara hapana munhu akambourayiwa munoya muzikwa nyaya yako zvounoziva wobvuma zvousingazivi wodi uramba haurovhi ukarovha wakuzvidza chi inotokuzvidzawo kuitira kuti amwe azoziva kuti kwamambo ukadedzwa ingodi enda hatimbourayi vanhu bakuru kana kurova saka tokugadzirira tsamba yotoenda pacriminal ndandichiti hazviitei kuti munozame kuti musofo janyara mataura tinoita isusu hatina problem tinogona kuita isusu chatinoitaka hatigoni kuita zvetinonge zvaunoda zvido zvenyu kunyanya bhozi nyaya ndeyako but tikaona kuti pamwe pacho unenge usikuona pamwe pane mashetikati tinokubatsira saka iwewe kuti uri kuti iwewe iyo svika ipapo that's okay fine tinogona kutonyora onyorerwa rimwe chisamuno rekuti auye iye kujenwari wachona ouya nei achigona kuuya nemari achidii but I don't know nyaya yako iwewe nyaya yenyu handisi kuda kupinda into details about it but yakanga yasara yakazobhadhara zvabva kubhadhara saka iwewe chiri kuneta iwewe chouri kuda iwewe imari yako aiwa ini ndikude mombe ada mombe and mombe yacho haisitori kwete imwe because it seems 20
2023 musi wa 3 February ndopenda kabhadhara mukatarisana ndinotoendapo ichizunumbe yako iri ukoya pamwe pachaitozwi iri paruedza ndozwi pairi pajopi kumusoro kwamenyazi izvo zviri kukemburudzire zvipatimoti handichatozwisisi makore mairi aya ese ndikungofamba kutsvage mombe yacho ndiri kuti ndore mombe mbiri kaya dai atokokire neimwe yaakatenga odzikanga zvazoite mbiri nhatu machi pane makori sere yabudai dai ambondokire neimwe yaakabhadhara shaya dzikanga dzazo nhatu ngandipuwe hangu imwe yambereka manje makairatidzwa rimombe chingoi saka wakadii kuti chakaitika ndakabhadhara nditi pekutanga ndakabhadhara $200 vayasara $50 handechizeni kutsvage $50 kwabva ndabhadhara bva ndapedza zvikazononde hapana yanga isikatindwi kuba musi wekutanga waakaipaisa kuti mari yanga isati yapesa musi waakazvende kopedzisa wakapesa mombe pasina yekuti naye yakaibva kugara Joseph Mapunga. ulimarwa kuti marwa ese anoshanda taura zodingwaiva Joseph mapunga ulimarwa kuti nyaya dzavo dzese dzinoputikeyo dzinoti mapunga inini ndotokuona ndotokuti marwa ende unorida maningi zitaro unorisukudze musoro kakuti marwa unozwe chiropa chako asi harisi pachiurakaekuti kuti marwa kuti handizivi ndoraaikusha ndororushandisa ndiri kushandisa ngii pane tsoro dzaitsva mari handiyori henyu kuti ndinobhadhara ndichaona pendinoya musoko amboona kuti ndikufira chacho kuti mombe yacho iri apa zvinoite simba rekuii kuti wakauya michini yake ndakatoasiya ichishanda iritori iyoyo itori imwe nyaya atori nemari dzangu iwanhu vaitaura aya ava vakati ari pacho aya akati arudya arudya ana mari mandi anaomboshandepo ari kudya kuuya umangarira munhu wakazota ndinofunga inini handizivi uyu ndio iwitness ndianowawa mwana uyu mwana uyu mawitness acho wakaona wayaya hapana kana wane wauya pana akanyoresamba hapana pana akaonena akasaina hapana mandi hapana nauni hapana asi wakaserva ana mandi ndakamutaurira unotoiziya angasina samoni asi vakasapina angasipa sapina asi pandakaenda mazita wanga aripo paone asi wakanotify mukati ndakamona nyahuni hakuna uri yeri nyahuni alright fine so ndawita another thing ndawita another sermon tomusendera normally procedurally we do 3 sermons if one fails ndobatinozoita warrant of arrest but ari masilver waters
but yako we are citing it as a criminal one. Zvokuti nhasi chaipo waitotambisa munhu Christmas ari mukati. Yo zvingandoitikavazivehuti zvasei kuti mwanhu akarutya iwo rudino Urutwa kuti tenda tochionana muzohwani munhu angadai ari mukati uyu mari iyoyo yakabuda utoriwo nemari yangu utondipowo mari yangu kuti wauramba